Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Makadii baba? Ndiripo makasimba here? Ndiri nani. Kumungurararara chii? Idambudziko. Dambudziko rei manje? Dambudziko randinaro nderekungorararara. Kukotsira. Kukotsira pese pandasvika ndinoda kungoda kunzwa kuda kurara. Chero pabasa pandandiri ndakatodzingwa nekuda kurara. But wakadzingwa pabasa ndiwe wakazvikonzeresa kai. Hauna kuenda here kun'anga ukanopiwa mvura yekunzi uzvizore kumeso? Ngo ndaida promotion. But ka pawakapiwa mvura iyo ndopawakatanga kukotsira. Hongu ndaka Manje manje pakazogarika here anti wakatodzingwa? Hapana kuzogarika. Ndakabva ndangodzingwa ipapo. Kana vanhu maakuda mapromotion ndinofunga kuti promotion Yakanaka ipromotion inobva kuna Mwari. Iyo promotion yekunopiwa uziva kuti wapiwa chii. Ko ingodzokera ka kumunhu akakupa mvura yacho ungomuti mvura yako yawakandipa haishande ndakatodzingwa. Haachawanikwa prophet ndakutotambudzika kuti ndizive kuti ndoita sei kuti Uri pamawani izvozvi mukadzi ari kupi? Mukadzi ariko but pakutonetsa kana mumba macho hamusisina kana eh, Angatadzowo here kunetseka iwe uchingokotsira kotsira? Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Shamwari yawakaenda nayo ku ku kumunhu wako ku iri kurara here? Haasi kurara prophet. Asi haana kupiwa here mvura? Zviri kundishamisa kuti iye takapiwa tese but iye haasi kukotsira. Iye haana kushandisa zve. Now, chiregedzai ndikuroyonore ndipo tione mvura. Kana uri kwauri ikoko uchirwara nechirwere chekukotsera, pora nezita raJesu. Kungoti pawasvika uchirara ngazvipere nezita raJesu. Regai tiroyonore mukuru uyu. But mukuru ndisati ndakuroyonorai. Imimi pamakapiwa mvura iyi makanzi ndechi? Haa vaingotaura zvakasiyana siyana vanonatsa okay. kutsanangura. Okay. Ndanodzorera mvura asi serious. Aiwa zvokunyeperwa handidi. Vakataura vakataura kuti ndeyeku inonga iine zvainazvo asi nekuda kuti ndaida promotion Saka ndakazobvuma kutambira mvura iyi. Taura chokwadi kuti wakaudzwa kunzi yakagezesa mufi taura chokwadi. Hongu prophet vakataura kuti ndeyekugeza mufi asi ndaidawo promotion ndohandakutambira. Oi, gezai maoko tione baba. Gezai maoko baba. Chipukutai kumeso kwenyu. You are free now in the name of Jesus. Totenda prophet. Kubva nhasi hamucharara futi. Ah, totenda munhu waMwari. Zvanaka nezita raJesu. Totenda munhu waMwari. Endai munogara pasi. Vangani vanoda kuti Jehovha atiitire zvakanaka? I love it. Kungoti nyasha dziwanzwe kuupenyu hwako. This one is a prophetic love. Ukanzwa ndaseka kudai paakuda kuvhurwa hombe zvekudaro. Zvanaida kuporofita izvi ndikazviporofita izvi haa kana kunorara urare unenge uchingonzwa yii.